Muri seikuku mati mana yenyika muri ye SlyMedia TV ime munotibata muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndauya nekwikwana asira kutorai nguva yenyu. Ndauya nenyaya yakanaka. Vazhinji venyu muri kuziva nyaya iri kupisa vafundisi vaviri vanotaura nendimi vakabuda vari kudarira Chief Nyamaropa vachitambanudza dare dzimwe mhuri dzakanga dziri padare ipapo vari vanhu vari munharaunda imwe chete. Umwe mukadzi akagadzira madzimai anosvika kuma 24 emunharaunda yaaigara kana kuti yaanogara mushure mekunge achiva suspecta kuti vanhu ava vanofunga kuti vari kudanana nemurume wangu. Ndokubva aenda kwaakaenda kune vakanomugadzirira zvavakanomugadzirira vakati iwe ndanopunzira bhodhoro iri pakati penzira wakanyora mazita evanhu. Nyaya iyo vazhinji vari kuiziva ndo iri kutenderera yakabuda Mfundisi Tsiga pamwe chete naMfundisi Kagogoda vachitsanangura nendimi vachitambanudza dare iroro zvakashamisa vakadzi vese vakanga varipo nevakanga varipo padare ipapo nyaya iyi ichitambanudzwa. Nekudaro vanhu vazhinji vanga vachitifonera vachiti ko tingabatsirikewo sei isusu tiri kure kwatiri ikoko. Vamwe vachibvunza kuti vanogara kupi. Aiwa, vanogara munharaunda yeShamva district nokukura kwayo. Asi dzimwe nguva kwavanenge vari ikoko havabatike pamafoni. Zvakuitika izvinezvi kubva izvo tichienda kumberi zvokuti vanenge vachibatika mubhindura musi weThursday wega wega nemusi weFriday wega wega. Thursday manheru, Friday manheru vanenge vachipedzisa basa vari muno mubhindura muno ndo matogara isusu zvekare veSlyMedia TV. Asi izvi ndauya netestimony kuti vanhu vazhinji vanotaurawo kuti kutenda kwaThomas kuri mukunyika chigunwe muruoko rwemunhu kuti zvechiwa here ndimi Jesu makanga makaroverwa pamuchinjikwa. Ndauya netestimony yakanaka yemwe mudzimai wavakabatsira akanga akazarirwa ari paoxygen ari muchipatara. Murume wake sekuti akambinga aona vafundisi vava pano paSlyMedia TV vari vaviri akavafonera zvichimbi akataura kuti kuno kundine dambudziko akaratidzwa kuti ndo nyaya yanga iriko. Madzibaba kana kuti Mfundisi Tsiga vakabva vafonerwa ndobva vatanga kunamata nemukadzi uya pafoni. Regai ndirege kurebesa munamato sadza richipora. Toda kuti munzwe amai ava vakanamatirwa pafoni vari kuGokwe kuti chii chakaitika mushure mekunge vanamatirwa vari paoxygen. Aiwa, mazvinzwira panhamba dziri paskrini idzodzi handiti kana une dambudziko uri kwauri uri muno muZimbabwe chiri kungodiwa ndechekuti uite booking yako. Kana waita booking yako unobva wapuwa madirections ekuti unofamba sei kusvika pavari mubhindura. Kana wokuGokwe abatsirwa kuiwo wokugweru uri kukwekwe kana kuti uri kumuzarabane kana kuti uri kumukumbura kana kuti uri kuZambia kuUnited Kingdom Arab Emirates kwauri ikoko kwese unokwanisa kubatsirwa uri kuAmerica pafoni uchipora. Chiri kungodiwa ndechekuti panhamba dziri paskrini idzodzidzi fona woudzwa kuti unobhuka sei uye madirections unowana sei uye ungabatsirwe sei uri pavideo call uri kunharaunda yauri ikoko. Sylvester tapfuma naye ndo zita rangu. Tiri kuzvionera tega kuti aiwa vana vakatumwa zvechokwadi naMwari. Nekudaro rega kutora nguva nanzizo mbira yakashaya muswe nekutumira. Rega kufamba chinono kunge kamba. Vafonere izvozvi ugone kunge uchisa booking yako. Waisa booking yako utaura kuti uri kuuya here physically muno mubhindura kana kuti uda kubva wabatsirwa chiripocho uri pafoni ipapo. Toda kuti chiro uri pafoni unogona kunge uchingobatsirwa. Ngatimirire kunzwa kuti makasvikako kunana madzibaba. Tinotenda amba panyika. Ndakaenda kuchipatara ndikanoiswa paoxygen ndikanzi ndine asima nekuti ndaizarirwa ndisafemi. Ndakaiswa oxygen kaviri zuva rimwe chete. Murandarume wangu akabata madzibaba ivava. Madzibaba ivava akamira neni nefoni kwete kuonana live. Handivazivi havandizivi asi muranda waMwari wakanamata pafoni. Ndikapiwa munamato zvikanzi ndirutse zviri pachifuva ndikarutsa vachinamata nefoni. Chipedza kurutsa voice rakabva rabuda. Zvandiri kutaura zvino nhasi voice irori randiri kutaura naro ranga risipo.
asi nekuda kwesimba raMwari vakandinamatira nefoni nasina kugona kutaura zvinowikwa. Chifuva changu handizarirwi chero ndikafamba chero ndikadii ndakukwanisa kufamba. Chasara makumbo. Makumbo vanga vasingasina kutaura kuti ari kurwadza. Makumbo akazouya kuseri kwekuva navakirwa munamato. Ini ndatopora ini. Ndatopora nesimba raMwari. Ndakadzokera dokta akashamisika paakandiona. Pandakadzokera kureview akashamisika akatoudza vanhu kuti uyu musikana uyu akauya akafa pano. Asi nhasi taisai zvaari nhasi ari kufamba. Nekuda kuburikidza madzibaba ivava. Inini vakandibatsira. Inini vakandibatsira ndinotenda. Hatizivana hatisati tamboonana. Ndingoitirwa munamato iyoyi handiri kubata iyi. Iyoyi munamato iyi. Ndo yandiri kuitirwa namadzibaba. Pafoni. Ndichishandisa asi ndakutofamba. Ndakutofamba ndakutokwanisa kuita nyayawo nevamwe. Ndatova munhu ndasingazivi kuti ndichafamba ini. Munhu waMwari ndomutenda. Ndinomutenda zvisingaiti. Simba raanaro rinotyisa. Ichokwadi ndichakukwanisa yama munashi. Shoko rine simba ramuri kungonzwa nyika iri kupona. Shoko rinoti imi mose vakaremerwa uyai muture mitoro yenyu kuna Mwari sezvamanzwa pana amai ava. Vanga vane matambudziko angakawawira asi nanhasi nyasha dzaMwari dzinongowanzwa chero kwamuri ikoko ruponiso tiri kungopa. Tiri kungoti muparidzi fomu akaiverenga ndaranya yechiti zvinotambudza muvanhu. Tinoda kuti mweya waMwari akunyaradzei uyai tiri pabhindura nazvino takarindira basa renyu mutore ruponiso. Right, nyaya imwe iripo ndeyekuti pamafambiro vazhinji vari kubvunza mafambiro. Mukasvika mubhindura munoburuka paTM mokwira malifts anoenda panonzi paWoodbrook. Muchisvika paWoodbrook muchingodzika paWoodbrook munongofona masvika ipapo munotorwa kuzosvika patinenge tiri. Izvi zvokuti musvike patinenge tiri zvinoitwa musi wechina kusvika Friday. Sezvatitori izvozvi zvitiri mubhindura hazviwanike mazuva ose pakati penzvimbo yebhindura. Tinowanika musi wechina nechishanu. Saka izetirwai nyasha pakufamba. Izobatsirikai masvika. Mwari vakunyaradzei. Mwari vakururamisei. Amen. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.